Sasa kukamira kumana kila pakaita. Apa kanaka ndopenda kuti kutorwa kana mapixi papa. Ndio ndofanya kwa ngokora mapixi. Fune atozopata kuenda. Kando kwa muri kuno kukundesa ndanje kufonera msingadai phone. Ndiani pepe. Mnecho kwa dini. Sei magadi. Sitipo magadi. Pepe ndiani. Baby. Mai wangu shaba iwe. Baby. Baby kumurume wangu. Muri sei. Pepe ndati undiani. Baby kumurume wangu. Imi muri kunye. Munazwana nezvimindi zvokudanana nemurume womunhu vamwe arikusaona here mimi ana mukadzi akati ana mukadzi ndini mukadzi wake kainini aiwa uyaititaurirana zvakanaka mamuchiziva imimi mamuchizvirai ndoda tokuroverai murume wangu uyaititaurirana murume wangu muri kumutora murume wenyu kudiko imimi akandiudza kuti ana mukadzi akatokapirwa nemukadzi ndoshandisingadi kuzwa akataura mukadzi wake akapara mimi kana mabatwa munonyika vamwe ari kufa kusukuvaona mutotyi kana ari murume wenyu nezuro akararipa ndosaka ndamuwana kari panapa panaitozama mufonera akatanzira mukadzi murume wangu akafa mukadzi wangu munonyeka maimimi uya handei tinopedzerana